Hi guys, welcome to T-Fae Files TV. We are back again with the latest gossips nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Former police officer Tafadzwa Chindawa, who was recently released from custody, has been arrested again. Tafadzwa Chindawa and her companion have been arrested and brought before the Harare Magistrate Court for allegedly operating an illegal child rehabilitation camp in New Marlborough, Harare. Tafadzwa Chindawa, aged 36, and Clara Manyepera, aged 38, are facing charges related to running an unregistered private voluntary organization and impersonating child protection officers. So guys, nyaya iripo ndekuti munongoziva mega Tafadzwa Chindawa akambenge akasungwa anoita nezvekuinvestigata vanhu. Ane kakambani kake kanonzi private investigator, munongomuziva mega, anetsa paFacebook, anobuda achisunga vanhu mbavha muHarare, vese vanhu vari kuba mota, izvo zvakasiyana siyana, you may name it. Saka ane imwe futi kambani yanga akavhura nemukadzi uyu anonzi Clara. Saka this company ndeye rehab inotora vanhu vanenge vachirova zvinhu zvakaita vana mutoriro, vanhu zvakaita madhiragi zvakangosiyana siyana. Saka kambani iyi ndo yaita kuti vasungwe guys, because zviri kunzi kambani yanga isina zvinhu zvakaperera, yanga isina kurejestwa, saka ndo zvavasungirwa. Munongoziva mega this company yemukadzi uyu naTafadzwa Chindawa ndo yemukadzi uyu akabuda achichekesa baby doll huswa, achiti kata huswa uyu. Munongoziva mega guys, handizi guys munoti kudini hazvo, asi ndo nyaya iripo. Vasungwa zvekare, vamwe vanhu vari kudedza kuti this time haabudi, vamwe vanhu vari kudedza kuti kosei vakavhura kambani isiri unregistered. Saka high court yadedzera kuti imimi tiri kukusungai because makaita zvinhu zvisiri pamutemo. Thank you so much guys.